Deve ser Kufu. Yo. Sakangati, tichi pisa bui. Takatenga dizi lakuti kufu dati guwe. Pakatenga kubudiza banga munduwe. Kuti madinga vasuwe. Ve bufuwe. Dimi majera kombera kombewa. Mova maita iye ya kupopoterwa. Hey! Muti momoterwa. Hey! Saka umwe entu. Gara uwa drawa. Oyo! Skiri ndari gona. Hey! Dire mundu wana. Oh! Dati the masake mwadeza mamona. I'm not going to be able to do it. What in the naughty? Nanga the cat, the end in a short. I am not sure. Tafuta, Kuba's rush, my own. I took a group, come at Oi. Hey, at the boy, Zuzu, at his mafoiri. Hey, Tino Taura Chopati, Kutaura Idi. I am at Inga to Maruka Semagodi. Big up like a legend, man of Bob Marley. Ndainda kakura ndichinzwa pepe kale. Pamwe tingadaisi kubongoma negitare kuita kunge shata wale. Arifunge kuti ndairizwa nambale. Ndainda yimba zvigubu. Arifunge kuti ndingadai ndichibhema ndunhu. Arifunge kuti pamwe ndingadai ndakavharisa pangundu. Kadai ndakasvika chivarovera. Mira ndipinde zviri sili. Tiri kutanga nekubiga bhili. Saka, papa, amfungi za mashiri alisiri. Emuna ya kwenye tuck shop, achida kubachili. I'm asking who's the boss, who's the AKA.
makato nwa petera chiva simbi saputi ipapoka oskiji uyo na wana dem pama COVID SR 19 COVID 19 pama wakiti 19 ya COVID pama ne magaba 19 rari solid vanu vakaita profit COVID isusu vakasova maconflict vanani neve marekodzi maproducer katekunge oskiji. Number one trending in 2 hours. Yeah, man. Number one trending. It don't mean. I want to name for you.